VP Constantino Chiwenga and wife vanokwa kunzi paindependence. Aiwa, vakanyasa kutora munhu wese mwoyo wakanyasa kunokwa kunzi this couple. Aiwa, kana kune mabviravira ava vanhu vari kumberi. That's why ZANU-PF ichizorwadziwa. Sana pina mashukano mudanyuka panguva ino aita kuti pamwe chete nani Mangwana ave entangled. Kutonokwa kunzi this guy aratidza kuti haana kufara, aita kuti even atadzi kunyora title yaMinnie don't subscribe or like out on the bell icon. Take Mangwana noposta this post yamukona yakanzi arrival of Vice President General retired Dr. CGD and Chiwenga accompanied by Mrs. Minnie Chiwenga. Vanopinda kunyora chiti great improvement from a hairstyle as long as it's your own natural hair, any style can fit. Vanopinda kunyora chiti dress for the occasion, Second Republic's job after 10 years plus of uninterrupted rule should have been to simplify, pave way for the general's attendance. Instead, the gang is fully sized with a single objective, needlessly throwing thorns and snares in the path. Ushema Zoro. Vanopinda kunyora chiti Mukompaniki. I'd like to make a compliment on the VP's wife, Minnie Chiwenga, and please forward this message to her. Madam, I don't know who designs and makes your outfits, but whoever that person is, he or she damn good. VP looks too good. Too, I know it's you again. Mwana chinyora chiti. Member wakachina please. Jena, shirt iyo. Then bachi, iro fitting chete. Yei. Vakachena vanopinda vachiti Minnie utori my general one, why she suck in yourself. Vanopinda vachanyora chingoti ko kungoti accompanied by his wife asi haasi mukadzi wavo here wesa question mark. Ari takaona nekumangwana kuti why wangonyora kuti Mrs. Minnie instead of writing kuti accompanied by his wife. Vanopinda vachanyora chiti so who is sending the goons to harass Mrs. Chiwenga? Vanopinda vachiti our incoming president and first lady. Vanopinda vachiti your boss is soon and very soon before 2030. Vanopinda vachitaura mashoko achiti anomutuka oti how would you misspell the VP's wife name? Anotaura mashoko atisingaiti kuti titaure panapa. Vanopinda vachitaura chiti thank you Jesus, you're faithful. Dai maitoitira iri yestorm chaiyo. Pina kuma section medu zvafungura eimoti kudai pamusoro aiwa the outfit ngakarwa naVP Constantino Chiwenga and wife. Pina kuma section medu subscribe or like chita on the bell icon.